Tinokukwazisa iyi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeChegutu paMvovo Farm apo pari kuitikawo nhau inotyisa. Tiri Mashonaland West Province. Nhau iri kuitika pano ndofunga munotondera tichikupai matepa fire. Ndo zvimwe chetezvo. Hanzi zvakawanda zviri kuitika zviri kuitwa nemoto iwoyo. Tichatora vagari vekunoka vatitsanangura kuti chii chaizvo chiri kutora nzvimbo. Nhau yekutsva kwedzimba haisi itsva kwamuri. Munotondera Musami Fire, gogova venyoka, nyoka yaipisa kamunoitondera nhau iyoyo. Kune vasina kuiona ingonyorai kuti Musami Fire munoiwana nyaya yacho yese zvizere. Nhasi Mvovo Fire ndo yatiri kupindana nayo. Tinoda kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Pamusoro wabereki ana mai nana baba, inini ndinozi Mai Rumbi. Ndini akaita kutanga pakutsvirwa nemba kubva gore rapera muna Oktoba kusvika pari zvino nanhasi zvinhu zviri kungondishungurudza. Moto hausi kumbomira kuya pamba pangu. Ndakabvisa vana mumba ndikabuda panze nezvinhu. Vana vakatsva vari mumagumbezi vakarara panze. Nezuro wakadzoka futi moto ukauya ukanopisa danga rehuku. Wapedza kupisa dzimba dzese ukanopisa danga rehuku. Wapisa danga rehuku takabvisa huku yange iri pamazai yange ichichechenya ikanoiswa mumba. Moto kanopinda futi pahuku iyoyo. Saka zvinhu zvinondishungurudza zviri kundibata. Handizive kuti zviri kubva kupi. Kana kumba kwacho ndakutotya kugara saka takutokumbira kubatsirwa nemi. Ndatenda. Mati moto uri kupisa huku. Uri kupisa. Yakatsvabva yatofa. Yakatozobviswa nevanhu asi mazai acho nezvimwe zvana zviri mukati memazai takatozvirasa nezuro. Saka pamba penyu ndo pawakatanga moto. Ndo pawakatanga. Imi munogara nani? Ndogara nemurume wangu. Muri tushe. Nevana. All right. Maitei. Pamusoro imo neZimbabwe. Ndini mumwe wacho wechitiko chakaitika pamba pangu pandogara. Ndange ndiripo kuti zokunyeperwa kuti ndakakandirwa. Kana pane munhu akapisa. Ndakashamzika ndazongonzwa kuti pane moto kubvira sere kwemberi ndakatogara kufurandi kudai. Saka ndakatoshamzikawo nazo zvaimboitikawo mara inu chingonzo namwe chichiona kuti dzichibvira. Raitongo chetu kutangawo sei. Ndakatozotsa ndiripo ndandabusa zvinhu kudhara ndolakiracho. Chii chakatsva? Imba ndo yakazongopera nokuti ndakandabvisa akati zvinhu. Asi moto wakazongobatira sina kuona. Ndakatodzwa nevamwe vakaitofamba kuseri vachitoenda kwavaenda zvakadzi moto uri kubvira. Ndakasumuka ndakatoona zvishu. Tanga kwanotangira muzasi kudai. Uchitokwidza kudenga. Ngwadidi inenge watopararira imba yakutobvira. Kana kubudisa zvinhu zvakatobvira zvino makwasi obudisa. Asi ufunga kwenyu chiri kukonzera moto? Kuona kwangu inandiziva hangu saka takati tsage vanotibatsira nokuti takatsaga kuti munhu takaona taasi munhu ari kufamba aibatidza. Saka takata atozviziva kuti imimi vabatsiri ndo vachatiudza kuti chii. Handirika. Asi kufungira kwenyu imimi chii? Nipa ndatadza kuzvisa chingava chii nokuti asati ndazvoona upenyu hwangu. Ima munombobatawo mushonga here? Inini hangu pari pachezvo hangu kuri kudharawo tirafana taingogona kutaura nokuti tichipowo yerakiwa takangozvisiya. Alright, maita basa. Ndinonzi Sharai Gumbo Chuma. Ndinogarawo pano paBhiti. Ini hangu handisati ndatsvirwa asi ndiri kuona kutsva kuri kuita dzimba. Pakatanga kutsva muna Oktoba. Takanga takangovarerwa tingotiwo moto.
asi January uno ndo pazvazokwidza kunyanya musi weSunday pakatsva dzimba dzinokona kuita 11 moto wakangotanga kungobhururuka vanhu vari kumachechi vamwe vakapane padzimwe dzimba dzepakasi 2 dzakangotsva one time ichinobatira imwe panext door iye kwakasi kwakatotsva magumbeze zvakawanda wanda zvakatsva zvirimo asi mukadzi akanga aenda kuchechi vanhu ndo vakazobatsira zvokuti mavhidhios acho natotori nawo kozoya tabva kuchechi kumanheri kwacho ikatsva futi imwe tikazoenda futi pamairumbi tikazoona mwana anga achinzi atsva vamwe vakarara pamubhedha panze ndobva anotsva musikana ndiye akatanga kutsva anonzi rumbi kukazotsva nekakomana kamamboona kanga kari pana mai vacho vakatsva mabhachi vabvapo vakatega timboenda kunobatsirwa kuchechi vaenda anobatsirwa kuchechi achidzoka ndobva musikana achibika ndobva atanga kutsva futi mudhugu akanzwa moto musoro make maakupisa ndobva ati mama ndakutsva ndobva dhuku riye ratotsva anga madhuku 2 anga akasunga ari kuchechi nezambia ramai vake saka moto uyu watichungurudza rakatsva ndire kuchechi ra rekuchechi zvese nerezambia ranga akasunga futi ramai yake bhozi anga akasunga kuti kunge munhu uye akarukwa rekuchechi rakatsva anga riri mukati kozere namba 2 rikatsva zvikatibata kukazombouya vakuru vakauya wakamboita kunge wamboita kunge kakusuduruka neminamato yanga ichiitwa nevanhu nezuro ndobva watanga futi pamairumbi vakabva watanga padanga ndobva ratsva ndobva radzimwa mairumbi akatozomboya imwe kombo nenamba 2 vachitsvaga muriwo vari kutonzwa vamwana kutota kuti danga riye rabvira futi vabva vatanga kubvisa huku yanga iri pamazai ndobva vaisa ngekiri mumba mubedroom avo vachibva kuno kukombo nenamba 2 kuzotsvaga muriwo ndopakaona imba iye yakubvira futi saka moto uri kutoti kashamadza kuti moto hatisi kuziva kuti uri kubva pai moto ringokarika yangotungira imba nazvita ei makadiniwo muri ini ndinonzi Toast ndindakazirwawo nemoto pamba wakatangira chaipo wakatangira pachinja house wakatanga pakicheni ndobva yatsva ikapera ndobva tazouya pachinja house wauya pachinja house ndikati aipa vanhu vichisiyai kudzimachi moto usiye ubvira ndobva wabvira ukapera wapera pachinja house takawana wabatira mumba iri kuvakiwa saka wabatira mumba mwemuya tibva tasuya tikabvisa mumba mwemuya kuti unyatsotsvawochi zvabatira kudhara zviipera moto uya wakabva wapindira maketeni kune imwe imba futi wakufamba nemaketeni ndobva takazozomura zvinhu zvese tobva tabudisa panze moto uya wakabva wabudikira pachirugu cheuku mamune uku saka takabva tadzima moto uya ndobva tagara saka tagara kudaro ndandichiziva kuti moto uchadzoka bhozi wakambodzoka wambopisa kutanga pakicheni ukadzima ukaenda ikaita 3 days ukazodzoka futi saka ndaiziva kuti moto uchadzoka saka ndobva ndazodzoka nezuro pandakazobuda ndichienda kubasa pandakazodzokawo ndakazoonawo zvatsva huku dzedze dzazatsotsva imomo saka ndatadza kuziva kuti zvinobvire zvinhu izvozvo. Asi moto uyu muri kumboti makazama kuudzima unotodzima here kana unongoramba uchibvira? Unotodzima nguva iyo, unodzima nguva iyo, asi unozoona wabatira futi after 3 minutes. Imi makapedzera rini kushandisa mushongo rake? Mushongo rake ndasati ndambobata mushongo rake. Handisati. Makashandisa wechi? Teburu iyo muteburu yandezvinkupiwa kana mazikubandira kuti. Munopinda chechi ipi? Ndaipindawo chechi imwe yenzi Liberation Apostolic Church. Saka ndakazosiya chechi iya aizvino ndanda kunamatawo chechi chikuita kubatsirawo. Ini ndiri mumwe wacho akasvirwa nemba. Ndakatanga kutsvirwa nemba gore rakapera muna October. Ndakaita wechitatu gore rakapera pakutsvirwa nemba. Zvimwe zvinhu zvangu zvikatsvira mumba imomo. Ndobva ndaidzosera futi denga ndisina pekugara. Ndobva yatsva futi gore rino mune zvinhu zvangu zvese hapana changa chisima imomo. Zvimwe zvakakwanisa kubuditswa, zvimwe zvikatsviramo. Asi pakutsva kwaikaita yakatsva ndisipo nditori kubasa. Zvinhu zvikuti shungurudza zvisingaite kana kurara hatisi kurara mumba ndikutorara panze izvezvi. Ndofunga tatione svondo rese tichirara panze hatisi kurara mumba. Uchingosvika kuti pamwe moto wacho unogona kungopinda mumba bheta ungondipisira hangu ndiri panze. Kana takutokumbira rubatsiro. Munogara nani? Ndogara nevana vangu. Nevana venyu? Koi makapedziswa rini kubata mushonga werake? Handitomubati mushonga ndotoenda kuchechi. Unoenda kuchechi? Unopinda chechi ipi? Topinda Chiwani Masouri Chishanu.
zvisati zvaitika zvakamboprofitwa here kuchechi kunzi makatarisana nedambudziko rakadai? Aiwa, handandambozvinzwa. Awa pamusoro yana baba nana amai ndiri kutenda. Ini zita rangu ndinonzi Baba Isaka. Ndini umwewo mugari wemuno munzvimbo ino munharaunda ino yeMuvhovho Farm. Ndiri umwe wevamwe vaprofiti vanga vachiedza kubatsira dambudziko irori. So moto uyu matangiro wakaita pakutanga waiti wakapisa pamba waimbojamba tumazuva. Nguva iyoyo vanhu vakatanga vachifungirana mukunetsana kwavaiita munharaunda ino yekuti pamwe vandanetsanawo kubhawa, pamwe ndinhingi pakunetsana kwavo. Papera tumazuva moto uya waibva wapisa pamwe, wabva wapisa pamwe asi waijamba mazuva. Mudunhu redu muno makazouya n'anga ichida kugadzirisa dambudziko remoto iwowo umwe chete uyu. N'anga iyo ndobva yatosvika ikaita zvayakaita, vanhu vakapinda mumatare ichiedza kugadzirisa dambudziko remoto. N'anga yakauya muno mudunhu redu, pana baba vakanzi ndivo vamwe vari kukonzesa moto. N'anga yakati baba ivo ngavendontora pilo yavo, vakauyirwa pilo yacho ndobva yatouya kumatare kuya kwasekuru. N'anga iya ndobva yaita zvayakaita yakaticheka. Ini ndindakatonzi ndicheke pilo yai, ndakatocheka pilo yaiya. Papilo apa ndobva padirwa mhezvavakadira, ndobva pabvira moto. Zvikanzi ngatimhanye, ndobva tatomhanya todzi madzibaba handei ndichitomhanyawo ndiri pasaiti. Ndabva ndatobatiswa pilo yaya yaibvira, ndakatoibatawo mumaoko ndichimhanyawo ndiri pasaiti. Ndobva zvanzi nen'anga dambudziko remoto rapera. Mauone remoto wandabata zvechokwadi takaona moto uchibvira papilo tati moto wabatwa. Papera chinguva tichitoti dambudziko rapera, rakabva ratanga futi kupisa dzimba. Richiti rakapisa apo ropisa apo rakuita zvokuti rakateedza line parinobuda kunze, rinobva rapinda palaini rekuseri rinobuda kunze, robva ratanga kune chimwe chidunhu. Ndo zvaiitika munomu. So zvadaro muno mudunhu medu vanhu vaiti vakaita musangano sekuungana kwataita panapa, vane chinangwa chekuti tingagadzirise seiko dambudziko iri. Nguva yatinongotanga kuronga kuti kotakambodedza n'anga, kuti kambodedza vaprofita, paibva hatasingabudise mhinduro, taibva tatosumuka ipapo nekumhanya tichomhanyira moto watobvira. Tikangodzokera pamusangano kuti aidei takwanisa kutiwa nemhinduro, taitobva ipapo pamusangano moto watobvira. Hakuna nguva yatakamboita musangano wedu wakabuditsa mhinduro imwe chete. Saka munguva pfupi yapfuura vanhu vakamboungana vakati kotadi tambodedzawo vaprofita, ndo vaprofita vamanzwa vaitauro nezvavo mhai manje. Vaprofita vakatongana paground panapa, ndobva taedza kuda kuita minamato tichiedza kuda kuongorora tichingava chii. Pakaita gakava, ndobva vanhu vatanga kupopotana, ndobva vatanga kuita sei zvakaita kuti zvisave nekubudirira. Kuseri kunge zvadaro makabva matanga kuzotsva kunyanya Sande. Taiti takamira panapa tichiokera moto, taibva tatoona mumwe atanga kubvira kuseri kwedu patinomhanya uku. Tichisvika ipapo tichitoti achichi takatanga tichita zvekunge takuda kuudzima. But nguva yataida kudzima moto waiti tikangokunda kuudzima taukurumbidzira. Nguva imwe chete iyoyo ava mangwana ayambobvira, waingobvira kutangira pawasira uchienda kumberi. Ndobva moto uyu mabviriro waita pakutanga waitangira pachiruvi pamusorosoro. Waitanga kungoti nyange wagara pamba pako waona hutsi uchipfungaira pamusoro. Nguva yakuda kuedza kuongorora kuti hutsi here kana chinga vachiobva waputika kuti boom, moto utanga kutobvira. Saka vanhu vakatanga vaine chido chekudzima moto. Kusvikira pari zvino vanhu vaneta, hapana ari kumbodzima izvo takati moto tinongomhanya tosvika toisa maoko mumwe tingoti ndepani, hatichisina simba rekudzima moto iwowo. Saka ndo problem nedambudziko ratiwira mudunhu redu muno remoto. Kuzosvika nhasi izvezvizvi pakubvira ari munhu achitofamba, pane mwana akatsva ari paruvanzi rwavo, kusvikira tangonzwa kuti vana vakabvira mabhachi vakarara. Muno mudunhu vanhu havacharere mudzimba, vari kurara padzimba. Mukafamba dunhu rese munotoona mbatya nemagumbeza mubhedha iri panze, madhekwe pamubhedha yakuroverwa panze. Vanhu vari kurara panze mudunhu rino iri, hakuchisina kurara mudzimba. Ndo dambudziko ratinaro ratiri kuti ade tabatsirika tambowanawo kurara hope, hatisi kurara maita basa. Saka n'anga yakambobatsira yainzani zita rayo? Vaiti Nyamasvisva ndo zita ravaitaura, vachiti inonzi Gonavaroyi ndo zita ravaishandisa. Saka pazvazoramba zvichiendera mberi makavazivisa here kuti sekuru moto hauna kumira? Havana kuzenge vaziviswa, nekuti vanhu vanenge vakatoona kutoti hapana chakabatsirika apa, nekuti vanhu pakuya kwasekuru paibudawo zvihuku mumazumbu
zvichine chi vanhu vanga vasisina sekuru vakadya huku vakaenda. Pamusoro imhuri yeZimbabwe ndoitwa Tendai Marungwe tiri muPamombe klani Kwangezi. Ndakamirira mambo pazuva ranhasi neofisi yavo yandituma kuti ndisvike panzvimbo ino ine chitiko chakadai. Vagari kana kutoti mhuri dziri mudunhu raNgezi dzachema nedambudziko riri kuitika remoto iri. Vakakumbirawo mambo vedu vaNgezi kuti vavabatsiri nekutsvaga vanhu vanokwanisa kunge vachivabatsira padambudziko iri. Saka pazuva ranhasi ndokunga izuva rechipiri ndichisvika panzvimbo ino. Nhasi ndazosvika nana sekuru. Pane vechechi varipo vachange vachibatsirana navo kuti vaone kuti dambudziko iri vangaripedze sei. Asi ndinoti vagari vari munzvimbo muno nevamwe vese vari munzvimbo kana mumatunhu emadzimambo akasiyana siyana, kana vachinge vasangana nezvinhu zvakadai ngavakurumbidze kuziisa madzimambo avo vabatsirike nenguva. Kureva kuti ana sekuru kuya kwawaita uko tine maprofita edu isu atinayo. Pamaprofita edu atinayo kubatanidzira kasabhuku wacho ari panapa wachavhenekwawo zvakare. Maprofita achatarisana, maprofita ana sekuru onana tuchiita basa redu mune zvakanaka pasina nhingi. Wese achavhenekwa kutangira kuna sabhuku, maprofita naana sekuru wacho vachavhenekana. Saka parinzida kuchipa mukana ana sekuru muchitaura chisangana nevanhu. Ana sekuru mukana musangana nevanhu ndiwenyu makadi kwa ana mai makadi chekutanga chikuru kuzivana naye. Ini zita rangu rekuberekwa ndetwa Jeremia Nyasoka, ndinobva kwaMurehwa. Vamunonzwa zita ravachinzi sekuru Gona Varoyi. Kune vamwe vafana vanoenda vachida kudzidzira mabasa, vachitsvaga mabasa, vanongofamba vachiti tisu Gona Varoyi, asi asiriyo Gona Varoyi wacho. Kunyatsonzwanana? Basa redu isu tinoti aiwa nematambudziko nezvamuri kuitirwa, asi takambozviona takazvipedza. Kunyatsonzwanana? Kureva kuti nyaya dzenyu dzatunana utu. Zvechokwadi zvinoitika kuti mumwe munhu anongotanga kubvira ipapa makagarapo. Mune maziso maviri asi hamuone. Zvinodawo vane maziso mana vakafanana nesu tinoona, handiti? Zvinhu izvi zvinokonzereswa neushereketwa kana kuti ubatwa. Tikuzwanana? Nekuti mukati menyimbo makune anenge akabata zvakaipa zvinokonzeresa matambudziko, apiwa mutemo namushonga ozotadza kuteedzera mutemo. Kunyanzwanana? Saka tozviziva kuti varipo vanoti vanogona asi havaite sei. Chokwadi chakanaka ndechekupedza dambudziko kuti vanhu vagare zvakaita sei. Kunyanzwanana vabereki? Basa redu ratinoita hativhundutsirane, hatityisidzirane, tinopinda baba naamai mudare, handiti? Kutangira kuhukuru kusvikira kune mwana wokupedzesera, handiti? Kana wakachena wakaita sei? Kana wabatwa une magunanzi ako uchabvuma nyaya dzani? Iye zvese kuri havabatsire munhu mahara vachabhadharisa iwe wabatwa nemagunanzi api? Muchidimbu zvakare toti ana baba nana amai, kana tichipinda mudare tozviziva kuti kune vanenge vachitya nyaya dzavo. Hatidi vanhu vanozoti ropa rideuka nekuti isusu hatideure ropa. Tinoda kubatanidza vanhu kuti vagare zvakaita sei. Mishonga iriko, ukaitora usina njere inokukanganisira. Zvino vamwe inopedzera kukanganisira nevamwe asinawo chii. Saka zvinhu izvo zvinoda kubudiswa pachena. Takuti sabhuku nekomiti yake moti kuitira dare redu nekuti hatite dare panze. Tinoitira dare imba yakasununguka yekuti mumwe nemumwe anopinda imomo achirohwa tsananguro dzani? Achibuda nyaya dzakadzidziswa pajekerere pane vanhu. Izvi zvatiri kurati kuti matare mahara asi wakabatwa nemagunanzi uchabhadharira nyaya dzani? Nekuti hapana munhu angagone kukubhadharira zvinhu zvani? Handiti kunyatswanana? Saka ndo nyaya yacho iripo. Aiwa, ndatenda hangu. Mune mukana wokubvunza, sambonyarara. Kuna na baba, anana amai, kuna ne mvunzo. Ndiyo nguva yatakupai, mukwanise kutaura kana kubvunza. Ndatenda hangu. Vanaida kubvunzawo ndekuna sabhuku. Pane vaya vekwaMarangi.
sezvo paina sekuru apa vanoitwa sei havakwanisi kupinda apa nevekuyati pamusoroi nyaya iripo ndeyekuti tine dambudziko rakakurisisa tinozviziva kuti zvitendero zvatonamata zvakasiyana siyana mumwe atenderwa kusvika pan'anga asi n'anga inoyo haisi kudyisa munhu mushonga haisi kugezesa mushonga kuita izvozvi pamusangano kana tasvika mudare ndo magariro uchaita uchingonzwa nyaya dzako ko kana ariko kwamarangariye ndiye ari kukwanzira saka mudare hapana munhu ari kudyiswa mushonga hapana munhu ari kugezeswa mushonga inyaya yekufe zvakafanana nekupinda pagwanza kuti uri kunzwa nyaya dzani yaprofita vatoziva zvandikutaura kuti kana tataa kupinda pagwanza kuda kuti pakutofambwa basa sechii ndinotenda ndifungamba zvinhu zvakataura sekuru anenge ati wamwe ane chokutaura ndiwoyu mukana vane chokutaura tosimudza maoko anenge ane chokutaura simudza maoko tito tongoti gwagwa mukutaura inguva wangu mudikidiki unoti ko kana kune vanenge vane zvavainazvo asi achinge asipo pano achaitwawo sei zvida mudeya hapo yane zvidaro toita sei zvakanaka muzukuru watako zvakanaka iyi tomboiti itsuro yamukira makumbo yanditi hatiregedzei kupa munhu mhosva asipo pamwe anga akaenda kunyaradzo kana kuti kunhamo tiri kuti isusu ana sekuru kana vakurova basa havasi kurova basa vachibva pedza nhasi hatimubanzwisisa tiri kutorindira nevasipo vacho kuti vava vachidhibha pari kudhibha chii ure tatouya netatouya zvachose kusina dambudziko raita sei vamwe tifambe vamwe tifambe vane chokutaura vamwe tifambe kunyaya kuti kuna wati hapanaka nekuti zvonini munguva yapfuura sekuru vakanga tinavo vaiti vakabata munhu votomuti unacho jekerero zvinzwa munhu yobva aramba achiti handina chekuripisa inini kuti mukwanise kundibatsira mubvise chinhu ichocho saka tachikumbira kubvunza kuti ipapo pachaitikawo sei nekuti vachazviita futi vachitemba kuti sekuru vachangoti handishandire mahara sezvaita vapfuura pamusoro ibaba nekubvunza kwamaita ende ichokwadi ichocho inini ndotonzi baba wapaida handingarwe inini nechirombo chako kurwira nechirombo chako fovhoro chawakanotsvaga iwe wega kuti ndisvike kunoku handifambe nemakumbo ndofamba nechiguruguru zvimwe zvezvimwe zvinhu izvozvo zvatofanira kuti titarise tese iro ndo basa rachangamire varivo ndo vari kuipisirwa nyika yavo ndo vane chekutaura ndo vane chekuita pamusoro pemunhu aramba kuti abvisirwa chinhu chipi nekuti mambo vari kuti havasi kuda kugara nevanhu vakaipa vada kuti vanhu vana vavo vagara zvakaita sei unyatsonzwanana asi iwawo kana uchinge ndayatsonzwawo tsitsi sekunzwawo tsitsi kwandinomboita kune vamwe mishina handisiye manyasomanzwisisa mishina handisiye asi handisi kukunzwirai tsitsi nekuti pana akatombouya zvake akakuti unacho akati asi chekuripira handina apa yapachment plus good move hanzi mumba handipinde kuti ndipinde matara sindikumbira kuti pajekerere pane vanhu panapa nazvichinge zvikwanisika nditopindira nditanga ndigara ndapinda pajekerere pamusoro wevazukuru benzi bvunza rakanaka nhai unoziva kuti mumwe atoti apa tivambi vanenge vatovhurwa vamwe handiti nyaya iripo gogo ndeyekuti matare echivanhu asiyana nematare echipostori munyatsomanzwisisa hamuna mushonga wamuri kupiwa kana wamuri kugezesa kusvika mupfugama kana kuti mogara makatandavara monzwa nyaya dzenyu munyatsoonana ndine urombo kusaziva vamwe vanogona kutadza kuziva
mumwe munhu anogona kutya asina chaanacho hati munomanzwisisa anogona kuita unonzi muchwichwi wewe unopedzera wakudzwadzisa mudumbumu handiti saka haizi amudyi wamunhu mumatare hamuna mushonga wamuri kubatiswa kupinda kana makachena motoroerwa maoko vanhu motoenda kumba kwenyu asi zvinongofanana kaka ndikamiswa apa munhu hazvinetsa mbuya tazvinzwa pavanotipa imba yedare yekuitira dare vanomira patsvimbo padhuze nebhusta rangu ipapo kana vadaipogwadedzerwa kuti vabatwa vari panze papi hatidi kuti muzoramba kutakura tsvimbo kuenda kudheni kwenyu kana kwabatwa kune zvinhu ndicho chirongwa chatanga tiinacho mhuri yezimbabwe. Ndofunga manzwa matambudziko ari kusanganikwa nawo munzvimbo ino. Naizvozvo mune ramangwana tichange tichikupai tavaunzira zvakare sekuru ndofunga munovaziva vakambobatsira zvakare kumatepa-tepa. Makaona mavhidhiyo avo vari kurushinga kuMount Darwin. Naizvozvo mushure mekunge taudzwa naChief Ngezi kuti ndo dambudziko riripo, tafunga kuti taona zvakakodzera kuti tiunze sekuru ivava tione kuti vanokunda here semakundiro avakamboita kumashure uko. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.